Sangana zvakare pachano yenyu yeWhat News 24 tichikupai nyaya zviri kuitika kuMozambique. KuMozambique kwakasangana nedambudziko rakafanana nerakasanganikwa naro kuno kuZimbabwe, apo vari kuti masarudzo avo akange akabirirwa akaitwa musi wa14, but zvisinei masarudzo iwawo ana marizavo dzakabuda musi uyoyo achingobuda havana kuwirana nazvo. KuMozambique zvamanje manje hakusi kugarika, kune mhirizhonga yakanyanyisa uye vanhu vakazadza mastreets vachitaura kuti mukuru weFRELIMO akabiridzira zvaari kutaura sandizvo mari zavo dzaana kubuda zvakanaka. Saka vanhu vakazadza mastreets, mapolitical analysts ari kutaura kuti Zimbabwe ndo zvamaifane kunge makaitawo pamakaona kuti sarudzo hadzina kunge dzakachena. Maifana kunge makaratidza kusafara through nzira yekudemonstrata muchiratidzira kuti zvabuda hamusikwirana nazvo. Tokupai vhidhiyo yamurikuona iyo, vanhu vairatidzira kuMozambique after mari zavo.